kuti baby unomufunza ukubvirani kwete kuti sweetheart andi unomufunza ukubvirani nekuti ali kubereki apa tikotaura ndokukaita tingoita vabereki nyaya nekuti mukutaura nyaya kwati tinoitawo zvokudarikawo nepandiriwo but andikosina kunangwa suna ndokunandikira noise yakanyanya chandikontaura ndicho kuti chii varumeka kuwa kusangana kwataita kudaika inokone 25 years 25 chete madudi ngozi wao 25 chete kana mashoma wao but ipapo mali hello guys, hi guys, masquera say cool guys, masquera say guys, ndiri mubhazi mandiri mune nyaya dziri kunakidza fani mune chikomana chiri kutaurisa chiredhiyo 2 chaicho chiPower FM chikomana chitaurisa ichi icho masara sei kwadinda uya ndiri mubhazi mufunge ndiri mubhazi anomuzati kana chida mbofamba ugwendo gurefu unomboenda wounda zvimazuva uri kumusha saka ndiri kumboenda kugweru guys ndimboenda kumba kugweru ndombonoitawo 3 days ndina nasekuru vanguwo tichimbotaura navo kuti vakowo mablessings apo zvo zvandakakudza kuti ndichasimuka nemusi Thursday handiti ndakudza ndichasimuka neThursday saka ndichamboenda kugweru right now ndiri mubhazi rekugweru kumbonoonekawo vari kumusha saka ndine luggage yakawanda chaizvowo magrosari we kunosirawo vana sekuruwo semunhu anenge asina kuenda kumusha nechichi saka ndati arega ndizvinsira hangu ndipinde mubhazi plus mabhazi kaina ndibhadhari ndokokwira kuti towirirana navanhu mabhazi ava saka ndakwira hangu mubhazi ndomandiri muri kuita nyaya dzose idzi asi muchahwiririra ndechikuitirai malife ndichiwa saka manje ndizvo zvinditofonegwa hangu ndafonegwa nevanhu ndichingoti chiko chikuitika ndozvionera hangu mamuvi koko kwai ndikuitigwa malife kwai kune malife ari kuita chiwana chijoina chiti kwanzi SIS MELLY vari kuita fundraising yaCat family ndati let me clear this way manzi nezuro makaona live guys makoments asi kubuda saka handisikuona makoments makaona live yandakaita nezuro guys hapana pandakambotaura ende I even said it 100 times kuti wedwe ine handisi CAT family message yangokandwa kwandiri yauya kwandiri ndangokupai message yenyu munhu atouya kwandiri handimuzivi asi ndakangomubvunza kuti how do I know kuti iwe ndiwo munhu anotaura nezvenyaya ino pari kundedzera narration nenyaya yakaitika nebepa rake raanaro rekumaloya raive naro rakanditi musaposte chete zvandangoona kuti aiwa zvechokwadi ndiye ndikakupai message chikapfuura please musandinyeperewo nhema it's wrong kuti munyepere munhu nhema mastreet umu hapana pandakamboti fundraising kana kuti fundraising yei yandoita guys yei fundraising ini ndizvo zvindakadokwira munhendzva regweru nditori muna muzanzi regweru izvo zvindoenda kugweru ndiri muna muzanzi fundraising yei yamunonditaurira shupa musadaro guys aikona kudaro so makomenzi achaindepa kune network zvasingabudi kungoona kuti pane vanhu but makomenzi asi kubuda ndani mashona ndakatozvigarira hangu nemwe mudhayaris wangu andiri kuenda naye panapa wamwe baba so mudhayaris baba iva vafara vedu vakati ndiri mudhayaris mele ndotangataura nyaya dzepadhayaris ndive ndakazvigarira hangu navo tichaura dini nyaya tichita nharo yedu nevamwe vanhu kunoku kuti mbazi macho hamuna vanhu makangozara malageji animaona takatogara edu takasununguka ena musanzungu rumatishi chinde yedu gweru animaona saka please vedu musandireverewo nhema Vala, I see you. I musandirevere nhema vedu mastreet please don't lie against my name handina munhu andiri kumboadvocatera anything or anyone or fundraising for anything dina live varida kunyatsonzwisisa zvakataurika nesuro live yangu iripo before vanhu vatanga kunojoina malive hamene kuti ekupi vachitaura zvanenge vachitaura malive yangu yandakaita iripo haina kubviswa you can just go and listen to the live
then muzodzoka modi mozotaura zvamuri kutaura, musandipinze munyaya dzedu, handitombozii anything. I also feel for vanhu vari kuchemawo nemari dzavo, saka how can I advocate kuti veduwe unzai mari, unzai bhadhanai mari, vachiripa mari ndakamira sani guys, ndakamira sani, ndinokorekta mari yei ndakamira sani. Pano dzedu padhayari ndapedza here kukorekta dzepanasikana, handisati hatina, titori nenhamo dziri pano dzingadzigone. Munhu ane peji rake Mai TT, munhu ane mafollowers ake, mafollowers avo vanoita zvavanenge vafunga ikoko, hazvinei nesu, hazvinei neni nai. Ndangoti hangu ndingotaura ipapo chete kuti veduwe muchatotaura zvinhu zvisiri mukatondivengesa nevanhu mumastreet umu, chinzi SIS MELLY vari kugadzira, vari kuita basa rekuita fundraising. Handina fundraising yandaita, ende hapana kana pandakambotipa kana anyway pandati chero ibvunzai chero vese veKFM, pane akambonyingwa naMelly akati uyai mutiitirewo, uyai mutipe mari. Instead ndatomuka makuseni ndandichifonekawo usiku hwese nezuro neKFM, SIS MELLY tibatsirei, ndikavaudza point blank, vaifona vese vaisa mameseji kuti I can't, handikwanisi, ndiri diaries family, I am not cat family, handisi cat family, ndiri diaries family. Ina nditona pandinokwana panyaya idzi, handina chandotoziva nezvenyaya idzi. Imimi irresponsibility yenyu, mutoro wenyu, hazvinei neni, handitimaona. Mushure mekunge ndatambovinga nemamwe madiaries akati SIS MELLY sina nezvavo, ndikati muri kuzviona ipiko zvamuri kutaura, muri kuzvidzwa ipi zvamuri kutaura izvi, sina nezvamuda kuita SIS MELLY muda, ndikati kupiko mazvionepi, tazvinzwa, ndikati saka muri kunzwa zvinhu zvemastreet musati mayotasa life yechena ndakaita, saka hazvisi kumeka sense. Saka izi ndangoti ndiclarify ipapo veduwe, kwanawo vatanga kureva nemamastreet muyavo kuti imi life iri ikoko, SIS MELLY havana, vakangofa mhene whoever akatonifonera, ndova muzivi akangondifonera akati nhai veduwe chakati, zita remunhu iri sitongoriziva mastreet remunhu iyaya zvitiwo magwenyeto. Ndikangomubvunza kuti ndoziva sei kuti ndiwe, zvakuti musati ndaindisa meseji yavo kuti ndikundituma nemeseji, animaona, ndobva nditaridza chibibe paicho nokundudza chake chekumalayers chocho, nekundiudza matangiro akaita nyaya chete. Zvinove zvandakauya ndamboitawo kuwedzera kana kutapudza, kangokudzai zvandakakudzai. Tapedza kudza zvandakakudzaiwo, vakauya vamwe vecat family nezuro vakati SIS MELLY munhu wamamutaura naye tipewo namba tiite manegotiations. I just gave them the number, ndikati musachadzoka kuno namba ndakupai, dai mopana naye kuko namba mupedzerani, ndikavapa namba vakaenda, vari kudiaspora ngavapa namba, ngati izvi namba yemunhu wacho dai motaurira mupedzerani, zvikapera zvakadaro. Kusaka ndazoita gofundme kupi zvaka ndazoita gofundme kupi zvenaya asikana wee kuchembere izvo zvari kutoenda kuti titori muna muzanzi ndakananga pagwelo, so nditoenda pagwelo, so ombota 3 days ndiripo pagwelo, so animaona kuwanawo mablessings guys, unodonha mudege umu uchifamba kuno hazvibudi. Saka ngatirega ndiende kupi, ndiende kugwelo kumbonoitawo 3 days ndinana sekuru vangu, chimbosvikawo pakaradzikawo vabereki vako. First time yangu kufamba trip yakareba kudai guys, it's my first time, handisi kunyembera, it's my first time. Saka ndangoti unongoti rega ndingoitawo zvinhu nemazvo, tienderere ndidai ndiudzawo vari kumba wana sekuru vangu chichini mbonovaonera kuti handina kuvaona. Saka nemunhu angakatakurawo mazati kana uchienda kuZimbabwe guys, zvimabhokisi zvesipo dzavanoshandisa zvezviya, masefu uyu maraisi machii, hauna kwaunoenda nazvo. Rega ndizvindira zvinhu zvangu plus zanzi nderadereki mune kunoenda madhayari dzakawanda, tosimborikanda basi pana pamuchiona. Bva ndangoti akatipindawo muende nezvinhu zvako, ati arega ndipinde kondodii zvinhu zvipindire zvangu ndiiti. Ndoma nditori mubhazi kusvika muda ndiiti kuitira ivi ndiite manje makumi zinyasi kubuda, ndikunyatsa kutendeudzira munyatsa kutoona onai bhazi chero zanzi bhazi namugona iro bhazi chero imantori muna muzanzi kutozvionera.